Aiwa, tida kutendai mhuri yeZimbabwe nekuda kwesupport yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi zvikuru sei. Tida kutendai nekuda kwesupport yamakapa Sekuru Stephen Mutengwa. Aiwa, thank you very much kune vakabatsira Sekuru Stephen Mutengwa avo vane makore 83 ekuberekwa, vakanga vachigara paWarren Park Dam site. Aiwa, tichitenda vese vanoshare mavideos, vese vanoita kuti nyaya dzedu dzinge dziri dzinoenda kure. Thank you so much. Ndichida kuzivisai vazukuru kuti takazobatwa nemhuri yaSekuru Stephen Mutengwa, vakatitsanangurira nyaya yakaita kuti Sekuru vazosvika pavanogara ivo munzira. Sekuru vanonzi vanga vave ne20 years vasiri kuwanikwa, 20 good years Sekuru vasiri kuzikanwa nemhuri kuti baba Sekuru vakaenda kupi. Chakaitika ndechekuti sekuona kwenyu kuti Sekuru vane rimwe gumbo ravasina, zvinonzi ivo mushure mekunge gumbo ravo radimurwa kana kuti raambutetwa, vanonzi Sekuru vakazobuda pamba vachienda ivo vachitaura nyaya yekuenda kunotora chitupa here kana kuti kufambira nyaya dzemari kumabasa uko kwakanga kwaitika tsaona iyi. Zvinonzi vakabva vabuda vobva vatoshayikwa zvachese zvekuti mhuri yavo yakaita makore akawanda ichivatsvaga kuti Sekuru baba vakaenda kupi. Unfortunately vakasvika pavakavashaya kusvika musi watakazobuditsa video ratakavabuditsa tichivainterviewa pano paSaint TV tichikurukura naSekuru. Video iroro ndo rakazoonekwa nevana vavo, ndo rakazoonekwa nehama dzavo, rakazoita kuti vange vari vano uya kuzotora Sekuru kuguta reHarare. Tinoda kutenda mwana wavo anonzi Charles Mudengezi uyo anobva kuChiredzi. Vakatozobva kuChiredzi vakatumira hama kuti vange vari vanouya kuzotora baba mushure mekunge vaona video ratakaita pano paSaint TV. Aiwa, tida kutenda vese vanoshare mavideos, vese vanoita kuti basa repaSaint TV riende mberi, vese vanosponsor mavideos edu. Thank you very much. Nhasi tiri kunoku zvakare tine nyaya dzatinoita fambira. Tiri kunoku kunzvimbo yeChiweshe, Gunguwe, gomo ramuri kuona ndiri pakati pemakomo anonziwo Gunguwe. Tiri kunoku patine tichifambira nyaya kuti tinzwe kuti hama dziri kurarama sei. Kune vese vanoda kusupporta Saint TV, vese vanenge vachida kusponsor our matrips edu, ayo makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen, makasununguka kuti bata kuti basa redu riende mberi rireruke, nekuti pasina imimi hatigone kuita chinhu, pasina imimi isusu hatina simba, takafanana nehove. Hove simba rayo riri mumvura. Aiwa, thank you very much for your unwavering support. Nevese vachatibata vachida kutitsigira patinoita basa risiri remunhu asi basa redu tese. From Uncle Saint TV crew, for now tichiti much love.